vedu mama vangu inini vakakura vasingazive kuti pano patiri nhasi ndipo pamba pababa vavo. Tiana mwambuya vakanga varipa vaita kuti mukuwasha wangu kuti kumushagwa mukazi kwako kwakanhu kwangu kwausai ndopasingava kuti tutaura kumusiye pakati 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 hamunogona kuti vanhu vakaunganidzwa nzvimbo imwe chete pazambia rimwe chete tibva tazviteri kuona kuti ichokwadi amanga matotipisa. Alright. Akamirira ororo isimama matopisa. Alright. Nekuti munongoziva musha unenge marohwo unofanira kuti ana tete nekuita madanha navo. Now we are entering into the results.